Guys, it's been long. Ndakachila, ndakakula down. Ndichita sekuti handisi kuziva zviri kuitika muchiita show off mabhebhe enyu kana kuti madzimai enyu aine tumawig netuma makeup. Wangu zvangu asingarokwe achingogirwa chete. But maingoona kuti itsvara kadenga. Zvino ndava nechallenge. Ndakuda kumuisa mawigi ndikuredze kuti whether akapfeka kana kuti haana kupfeka bhebhe wangu kanaka. Zvisinei kuti akapfeka kana haana kupfeka wig. Bhebhe wangu kangonaka anytime anywhere. So this week tangoinhonga mumba ndikaputana kuti angoikanda uko. So ndakuratidza kuti bhebhe rangu inyama, bhebhe rangu rakanaka, bhebhe wangu anogona kubika zvinonaka, bhebhe wangu anytime yandinoda, it's all in one. Ndikati nditambirawo chimbondiwainirawo chimbonditwekerawo ndinoroverwa chitweki chakapenga. So guys, I just want to tell you kuti guys, musafungidzire kuti ndakangonhonga. Ndine nyama padheni. Kana uri semupata hativerengi guys. Ndine bhebhe nyama, bhebhe nemupata, bhebhe rakanaka. So now ndoda kumuisa mawigi. Ndoda kumutengera zvese zvimahair straightener, zvimachichichi zvakasiyana. Ndokuratidza kuti ndakawana nyama isina kungonakira kuside one, inobika zvinonaka, inotsvaira mumba zvakanaka zvandinoda, inowacha nekuaina. Ende uzvandomuda ndechekuti haasi munhu yaya musaladi kana kuti chi anoona kuti chakadai. She's still beautiful. Bhebhe wangu ndikandimbokuudza kuti bhebhe wangu wakanaka. Infact ndikati wakanaka ndichita sekuti wakanaka nezuro, unonaka. Because ndikati wakanaka zvichiva nezuro kana kumashure unonaka kuroti kubva ikoko uchienda mberi unonaka. Hazvichinje mudiwa wangu uyu akanaka kudarika madzimai vanhu vakawanda. And anobika zvinonaka kudarika zvinoita bhebhe wangu vari kudya mvura mudzimba umu. Vari kudya zvinoshata mudzimba umu. But nekuda kwako hona ndachivhindikiti. Imi mandidzokere kumapikicha angu kumashure. Muone zvana ndakaita ndakatsonga so. But hona inhasi ndina mai mwana. Zvese zvangu tikati tinomboti bhebhe wangu ndoda kutambirwa anonditambira. Ndikati bhebhe hona ndoda chidhiri ichi chinoda kuti chibude kana tinamate akanamata zvinobuda. Bhebhe wangu ndoda this style of working. Kana tichishara like bhebhe ngatimboita skiti. Anooneka mukaidea kuti maZimbabweans anonifollowa kuchifollowa neMind National Fund. Oh my gosh. Can I go deeper? I think I must. So guys, I'm one of the happiest men under the sun because of this woman. Baby, just shut up. Okay. Shut up. No, ndoda kuti usanditengere makeup and ndochikuisa mawig chete. Mawig chete? No baby, makeup hatisikuisa. Tinoita stage by stage. Tomboti wig yaneti. Tikati wig vomboona kuti yo chibomba. Twasikisa pawig ipapo. But zvinova kuti makeup. Tichakuva juma nekameka makeup. Oh my gosh. Oh my gosh. Hey guys. Ayo. My mwana. Ngati munopedza masports ndinganyepa munongodhingura chikero. Vamwe vese vatiswa pazvikero sokunzi tinokuona kuti anorema uremu hwakadii. Iye anosvika kungodhingura. Vamwe vese vachinzi 65, vamwe vachinzi 120, vamwe iye akangodhingura kuti dhingu.